vachirinda havasi kuda kugova hembe dzemwana wavo. Achirinda kuda kugova hembe dzemwana wenyu. Uya hazi mwana wangu mutsvuku saka handikwanise kutonga mwana wamukwana. Afa mwana wenyu ari kutaura nhasi chii chakaitika ndozvamufanira kutaura zvakaitika nekuti mimi mudare iroro mamurimo. Mwana afa aichengetwa mumusha medu nesu. Afa mukuwashanya kuchereka mwana iyeyo akauya tikapedzerana naye tikamupa mwana wake. Mukuwasha kwetu mukuwasha wangu nemwana wake nemurume womwana wake ndiwo wakazotaurirana zvawakataurirana. Inini handichaziva kuti wakataurirana zvipi. Zvazvawo maoko momukuwasha kwete kwandiri. Achitora mwana wenyu, mwana muzukuru uyu akamutora kuko muzukuru akatora ari kumba kwangu. Kumba kwenyu mazosiwa papi pamashoko emunhu wamakachengeta? Ndazosara mushure mekunge mukuwasha wangu inini wabvisisana roora nanzi nemukuwasha wake. Inini ndabva ndabuda nokuti paakauya panhamo inini ndakapereka kuti uyu mukuwasha akaroora mwana wenyu ndikuyu. Saka imimi muri kuti pamberi pedare rino zvaitwa nemurume uyu hazvisiri izvo, aifanira kukwirira atezvara wake hongu. Inini chitunha chakabva mumaoko menyu chichienda kune uyu handiti chichivigwa chakabva mumaoko manje chichiwigwa chichibva chichitorwe chakunovika mwana uyu anga achibva mumaoko manje pamba pani akawigwa kumba kwedu, kumba kwemubhana wangu inini nongoti papurazi. Zvakaitika ndezvekuti pamusoro yesangano afa mukuwasha natezvara wake akanga anzi mukuwasha atakure mwana aende kumba kwaakaroorwa. Mukuwasha wake akati handisati ndaanoimba yekuti ndokukumbirana natezvara wake nokuti tezvara wake nemukadzi wake hawasi kugara pamwe chete nepamwe chete. Hanzvadzi yangu inini nemurume waine ndokutaurirana kuti awigwe pamba pomwana pohanzvadzi yangu inini kwete kuti kwedu isusu kwachirinda ndaunzwa chokwadi. Zvanzi tiri kuramba kuti mbasha dzigoiwe dziri kumba kwomukuwasha mukuwasha ndizo baba ndokwadziri saka rikuramba kugova batya ndiani pamusoro yedare nda kuti tigadzirise paviri patatu papotsa vakuru. Chekutanga ndechekuti takatobvisa roora mukandika ndimo pana sekuru. Mukadzi wedu paakarwara ari kumba kwavo ndobva taziswa rwaro tiri parufu ipapo ndobva tanzi kuti tivige nekuparadza hembe dzemwana wedu sesu asina kuzvara mwana kumusha kwenyanga achangoroorwa tipei mari nevana chirinda ndobva tapa almost 600 US kuti vaparadze. Vapedza tingopedza kuviga vatezera tivaziva vasina vatambidza tapedza isusu tivapa mari iyoyo vachingopedza viga ndobva vatopandakara hembe hadzina dzivasiwa dzakasungwa dziri mumuzukuru wavo muna January muri kubhadhara already for 7 months izvozvo. Baba takatave kuzoudzwa inopokana napo ipapo. Mari yavari kutaura kuchaja iyi hatisi tisu takachaja, isusu takachaja mukuwasha wedu nokuti paakasvika achiti mwana wangu ndo watikachajana naye
ndokubva tamuudza kuti mukuwasha wako shamwari akauya akaroora ari mumusha medu mwana wako. Zvino nhasi mwana wako ndiyei uyu, mukuwasha wako ndiyei, mberi wakanga wakuzopamba wako. Makateerera here kutanga kutaura kwaita mukuwasha zino? Makateerera kuti tangirai pakuroora kwake, kutanga kwake, akaroora kumba kwake, kutanga kwake, kuroora akaroora ari mumusha medu akachivana nepfuma yacho paikauya mari iyoyo makachaziyana tongoti tisi takacha ndimo makachaziyana nenyaya yake pamusoro nyaya yake manje iri pakuti ndimi maanoziva makaita pfuma yake 1 2 imimi makazoda kutora pfuma iyeye munhu yapa chinhu chepakwanguva chaunyuye muchitora mari yekuti kuti ndichiroera kuti ipapo that means imi maigena zvese ende yamutora mukwashonyi mimi ndimi akuziva mukwashonyi aibhoizvozvaio uyauwedzera pamusoro ipapo. Imimi ndimi muyananisi pakati pouyu naatezvaavako. Handinzwisisi, ndimi chete muchagona kuti zvinhu zvigoveke, asi muri muyananisi. Makada imimi kuti uyu achiroora kaviri kwokuti imimi mukwashonyi anga asina kuroora. Handitika ndokubva mwana uye afa, ndobva bvisa uyu pfuma yeuyu ndobva yanoroora. Panotaurwa nemi pa kuti mukwasha kwandiri wanga usina kuroora kare. Nhasi gova zvinhu zvomwana wako nokuti kwandiri wanga usina kuita se uyu haagone kuzvitaura. nyaya iripo ndeyekuti pakauya mari zvisara babavo dai papa vakatsvaga mukuwasha wavo nyangwe dai vanga vane shungu nokutsvaga mukuwasha dai papa vakatsvaga mukuwasha wavo kuti mukuwasha mwanako gara isisina kunonga pfuma yedu mukuwasha unonderwa pfuma ava votesi vosanengerwa mari nokukuwasha wavo dai nhasi uyo mukuwasha asina kuenda kuna asekuru ava dai anaka kuna ase zvakakati musovakanana ndokusazorozivate zvakakati kwete kuzoziva tezvara chitunda chavo baba itai zvakanaka mwanangu dai ndaitiririchiyera Kukupai zvererai baba kukupai kusvika musi wa 11 munenge madzoka mudare rino muchitaura kuti ndikupanze asi ndandinokutaura kushomani zvamataura zvese ndazvinhu kuti inini ndini muyanani mayananisira muri kunditi ndiite yaka taifanira kuva takatoyaita kumashure nokuti uyu mukuwasha wangu uyu akatomboya kumba kwangu asekuru mbatya dziri mumba mangu ndoita sei ini ndakasumuka ndakaenda kune hanzvadzi yangu shamwari murume wake ari kuti chii nembatya dzemwana wakanga wakaita najeredzwa chii hamene majeredzwa yomukuwasha wake natezvara wake ini ndokubva ndadzoka futi ndiri kuda kuudza manje mukuwasha dzukuru wangu kuti shamwari nyaya ndabva naye ndoku iri kunzi zvakati ndizvo here zvamukawirirana kuti ukanzi unogeredzwa rakati mumbe yangu haachadzoka nadhasi kana ndino meseji yakanyorwa naamai wacho vachinyora kuti tatadza kundwanana pafoni ndichauya ndizondwa zvakanaka kuti zvamukabva nazvo kwatezvara wangu makanzi kudii kuti tichiona kuti tiende mberi kuti titseketidzane tiende mberi kuti mbasha dzigoyiwe. Zvaiitwa neuyu nhasi atsvaga kwokupotera apotera kudai kuti inini nyaya yangu ndiri kuitaura asi handisi kunzwikwa. Ipapo ndikupa gamuchira changa ndakubatsira vachiita zvaita zvakanaka nekuti muzukuru wenyu haana zvaatanga uri paukamani imwe nyaya ine unyoro hwekuti vanhu vapedzwa nemuzukuru wavo vakadya pfuma yemuzukuru muzukuru achibva aparara sezvakaita muzukuru wenyu ndobva waringira kuwanhu nguva chati gwenyu nekuti iwe uyu muzukuru achida kukama naye handizivi zvanga zviri pakati pavo asi akazinga akuwapedza vanhu vakakwanisa kuwana simba rekudya pfuma yangu asi hamuchakwanisi kuwanhudzana mweya wake uchikutenderera saka zvikurumidze kuzvigadzira sina zvava nechakaipa mukati mushango ndinoda kubvunza kuti vachiinda pakauya samoni remwana asiri wavo vasire vanzi vomwana angadziva vero pamba pahetinga sevava ivo vasina kuti vangadziva kuti ave amai vemwana nababa vemwana pindura yachirindi vanga vari kumirira murume wavo kuti wanzwanire ivo nomurume wavo kuti zviri kumira sei. Makasainerei samoni? Handina kusaina.
nyaya yanga yapera pamusoro yachini nyaya yanga yapera tati zvinhu zvanzina ende munogova kusvika musi wa 11 magova kuti makadya pfuma imimi chitambira mchidya wachasipo nhasi apa pamatora kuti mu600 machidyamukocha pamatora kuti ngwacha uye saka imimi chienda mota nomukwacha wechini pamusoro iwe dada ndaiona landlord nemba murugara imbeti for 7 months aiwa ida kubhadhara rendi yake hamugari munhu achanda kuti mai arendi mani For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.